Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Uye zvekare I want to give a very strong warning kune vamwe vanhu kunze uko. Inini I am working here in South Africa. Ndakauya kuno South Africa a very long time ago uye ndinoshanda samaid. Saka about a year ago ndo pandakabva ndazotanga kusangana nema-challenges murelationship mangu. Pandakauya kuno kuSouth Africa as a single mother, ndainge ndakazvivimbisa kuti never, I will never, nekuda kwekuti ndainge ndakashungurudzwa in my previous marriage. I accepted kuti I will never stay with a man again in my life. But munongoziva kuti life it happens and we fall in love again. Kunyange tichitozviudza kuti this is not the time to fall in love again. So pandakauya kunoko my boyfriend iyewo akabva azouya nemurungu wake since ainge achitawo zvekovaka. Saka India uyo wandainge ndichishandira, he wanted to renovate his house. Saka vakabva vazotanga kushandawo pamba apo pandainge ndichishanda samaid. Akabva azondikumbira manumbers angu, akati andikumbira manumbers angu, ndokubva ndamupa paya manumbers angu, ndokubva tazotanga kutaura, and we then fell in love with each other. After that ndo paakabva azotanga kuchinja munhu, apo pandainge ndava kuchimuda manje nemwoyo wangu wose, munhu ndokubva atanga kuchinja. I can say kuti it was very slow at first, then with time ndikabva ndaona kuti munhu ainge ava kuburitsa ma true colors ake. He really changed, started mistreating me. Uye zvekare chainge chondirwadza ndechekuti aiti kunyange panguva dzebonde aitanga kundikompare nemamwe ma-ex-girlfriends ake. He then started communicating nevamwe vasikana vake, like 2 of his ex-girlfriends avo ainge akatovapa permission yekuti munondifonera. Sometimes unenge wakatorara right next to your boyfriend, then call yobva yatopinda, munobva topika up call achitotaura ne-ex-girlfriend yake. Some of them would even text him vachimuti ndasuwa zisikarudzi rako, because iye aizvibiga achiti ndine zisikarudzi rakaita zehombe. Irowo rainge riripo. Saka ma-ex-girlfriends ake vaibva vamutanga kumutekstira vachiti kubva zvatakarambana paya handina kana kuzombosangana nemunhu ane zisikarudzi rakaita serako. Saka I was desperate, I was really desperate to keep him, and ndainge ndichida kuti iye ange achizondiroora. Ndakabva ndatanga kuti panapa ndinofanira kuti ndinge ndichimhanya-mhanyawo, trying to search for answers everywhere. Ndakambozamawo ma-friends angu even on the internet, paFacebook ndakajoina, ndikangoti almost each and every group, like magroup aya ane zvekuita nezvechivanhu ndakamajoina ose, magroups ema-natural herbs. That was when I came across this other channel by YouTube. This was after murungu wangu paakazondipa password to their Wi-Fi. Ndokubva ndazoti ndiri paYouTube paya ndo pandakabva ndazosangana neimwe channel. Saka channel iyo inodzidzisa about ma-powerful love potions. Mishonga iyi yemupfuwira vana bring back lost lover. Saka most of these love potions iwo they are all about ungaita sei zvaungaita so as to keep your partner forever. Uye vanoti how to get your ex back in less than 24 hours and to make him love you even more. At first when I started watching my videos acho iwayo ndaingoti hazviko izvi, zvimwe kuda vangoriwo mascammers zvavo, like it was harmless to me. So ndo pandakabva ndazoti let me just try, because pane rimwe video randakaona ndikabva ndaona kuti ma-recipes acho ainge achidiwa, like zvinhu zvaifanira kuti zvinge zvichishandiswa ipapo zvainge zviri nyore kuti ndinge ndichizviwana. Ma-candles, a piece of paper, red and blue pen, ndo zvinhu zvandainge ndifanira kuti ndinge ndichishandisa. Ndikati izvo zvinotengeka, because zvimwe zvacho zvima-spices
zvainge zvichinzi zvinodiwa pamarituals acho ndainge ndisingakwanise kuzviwana. So iye the host of the channel aigara achingotaura achiti munofanira kuti munge muchiziva kuti inini kutotanga kwandakatoita YouTube channel it is because I want to help people, because physically iye ainge achiti she has helped thousands of women kuti vange vachiita bring back their lost lovers, uye zvakare achiti in real life kana munhu kauya kwandiri maservices angu ari very expensive, saka we should be thankful kuti iye she is on YouTube, nekuda kwekuti on YouTube she does it totally for free. So ndainge ndiri desperate ipapo, and ndainge ndava kutoziva kutoti vamuboyfriend ava ivo vane kachihule kavainako. Ndo pandakabva ndatanga kutevedzera ma-instructions ose avo, ndaigadzira ma-rituals acho iwayo, and I prepared that love potion. Ndikabva ndazopa murume uyu wandainge ndichigara naye mupfuwira. Ndakatevedzera zvose izvo sezvatainge tadzidziswa pavideo. Ndakatora ka piece of paper ndikabva ndanyora zita reboyfriend, ndikabva ndanyora zita rangu, uye zvekare I had gathered some information. Ndikabva ndanyora mazita ose avo andainge ndakakwanisa kuwana ema ex-girlfriends ake, the ones that he had once dated. So ndakabva ndavanyora vakadzi ivavo mazita avo nemapen ered, ndikabva ndazonyora zita rangu nezita rake. Then ndikabva ndazonyora kuti iwewe uri wangu, you have to come back to me. Even though tainge tichigara tose, but in love he was no longer there with me. So ndakabva ndazoita ritual iyoyo. Ndakati ndapedza kuita ritual iyoyo, ndakati ndiri kubasa, ndopa ndakabva ndatoona kuti ko inga one murume uyu zvaainge ava kutanga zvakare kutoita sweet kwandiri apa, ainge ava kungogara ari munhu wehasha. So my boyfriend he became more loving. Ndava kutopiwa attention paya, ndichitengerwa tuma gifts. I was happy, ndikatoti at least I have found my solution to my problem. So pandakatongoona kutoti relationship yangu yainge yatongova bore, I then started to remember some of my friends avo vaigarawo vachiuya kwandiri vachicomplaina vachiti ivo varume vavo they are mistreating them. So ndakabva ndatanga kushare mavideos like vazhinji vacho sezvo vainge vasingakwanise kuuya paYouTube kuti vange vachizoona mavideos. Zvandaita ndezvekuti ndaidownloada mavideos aya ndiri kubasa, then ndaibva ndazovatumidzira mavideos iwawo neWhatsApp zvekare mune rimwe group randainge ndiri. So ndaitumidzira mavideos iwawo. So zvaiitika ndezvekuti ndaiti kana ndikatumidzira video riya randinenge ndadownloada paYouTube, then ndaizoti kana ndakarara ndaibva ndatanga kubatwa nemadzikirira ndichirota dzimwe hope dzinenge dzichityisa. Ndiri ikoko hope ikoko ndaibva ndazoona umwe murume uyu manje pandaimuona iye ndaimuona chingori chimumvuri. So uye zvekare aiuya kwandiri murume uyu obva anditi waita basa. Saka ndaiti kana murume uyu akanditi waita basa, then ndaibva ndazomubvunza kuti why is it uri kuti ndaita basa. Saka iye aibva azonditi ndiri kukutenda nekuda kwekuti you are doing a good job. Ndobva ndamubvunza kuti what kind of a job am I doing. Saka dhimoni riya raibva razoti ko iwe hauzvizivi here kuti kutoshare kwauri kuita mavideos angu at least uri kutondibatsira, nekuti vamwe vanhu avo vauri kupa mavideos angu inini ndainge ndisingakwanisi kuti ndinge ndichizova involved muupenyu hwavo. Saka I want to thank you, nekuti vazhinji vacho they will never have found about me, so thank you. Saka dhimoni iri raingoti kana rikanditi thank you raibva rato disappear. So all of these things they were happening in my dreams. Zvino pane imwe nguva iyo yekuti boyfriend yangu uyu nemurungu wake sezvo vainge vachishanda muconstruction industry, pane pamwe pavakazoenda vachifanira kuti vange vachienda kunovaka somewhere nemurungu wavo. Saka I was going to be home alone for about 2 weeks. Zvino there was this other night, ipapo I had a dream, but at the same time this terrible nightmare, it felt as if it was like real. Ndo pandakabva ndazoona kamurume kainge kari kapfupi, but ndakabva ndaziva kuti kamurume kapfupi aka kandainge ndichirota it was about that same man, but paakauya murume uyu now kainge kava kadhara kachitoita kunge kachikwambo, a very short man, like really short. Ndo pandakabva ndazotanga kunzwa manje sekunge panze painge paine vanhu
vainge vachitaura but vachiita zvekutaura neni vachiita zvekuzevezera. Saka pandakanzwa kuti panze painge paine vanhu vainge vachitaura, ndo pandakabva ndamuka paya, because ndakabva ndati kana ndikasatorakidzira vanhu ava kuti inini ndakamuka vanokwanisa kutondipindira mumba munomu. But ndakamuka ndiriko kuhope ikoko, ndo pandakabva ndadongorera ndikabva ndaona kuti like totally painge pasitomborina kana munhu ainge amboripo panze. After a couple of days ndo pandakabva ndazoenda kuchurch, but ndakaenda kumasowe nekuda kwehope idzo dzandainge ndava kungoramba ndichingorota. Ndainge ndichida kuti umwe muprofita uyo anogarawo mulocation matinogara ange achindibatsira, saka ndakabva ndazoenda kusowe rake. Ndakati ndasvika kuya ndokubva ndapiwawo chiprofita, ndikabva ndazopiwa munamato, ndikabva ndanzi munamato uyu ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichiushandisa because painge paine mweya wechikwambo wainge wava kunditeverera. So ndakabva ndatora munamato uya, but muprofita uyu nekuda kwekuti munhu wekuziva, handina kana kumbogara ndakamuzivisa kuti inini ndainge ndakashandisira boyfriend yangu mupfowira, ndichitya kuti zvimwe kuda aikwanisa kuzoudza vamwe vanhu, then boyfriend yangu ikazosvika pakuzviziva kuti ndo zvandainge ndakaita. I then returned back home, but on that same night apo mushure mekunge ndashandisa munamato uya ndo pandakabva ndazoona dhimoni riya rakauya zvekare kwandiri. But dhimoni iri parakauya kwandiri, he was very angry, but harina kana kumbotaura anything. Rainge rakangonditarisa kudai richidzungudza musoro richiratidza kuti rakatsamwa, then dhimoni riya rakabva razodisappear. The following day inini neboyfriend yangu like we were really enjoying our love now, ndo pandakabva ndati chimwe changu ndachifunga, let me call him. Ndakangoti ndamufonera kudai, iye he never picked up the call. Later on I was stressed, ndichiti ko munhu wangu asiri kudavira call, what is going on. Then later on pane umwe munhu akabva azondifonera, ndikabva ndati ko iwe ndiwe ani? Then uya akabva azondiudza kuti iye ndiye ainge ava girlfriend yeboyfriend yangu, saka I was supposed to stay away from her boyfriend. Ndakarwadziwa. From there on things became so hard. Inini neboyfriend yangu we started fighting like every day, but now it was very different. Ainge ava kuita like he was now a possessed man, kuita sekunge munhu atori nedhimoni shave chairo. He had never beaten me up previously, but now tainge tava kungogara takangoparana almost each and every day. Taigara tichingorovana chete, no rest at all. Aigara achingondirova. Saka ndakabva ndaziva kuti mupfuwira uya wandainge ndakashandisa mupfuwira uya, it had backfired. So after each and every time after we would have fought, then ndaibva ndazorota dhimoni riya chikwambo chiya chaitouya kwandiri chobva chatanga kundiseka. Again I was desperate. I then returned back to that channel because mukadzi uya iye aitorakidza kutoti munhu ari very responsive, uye zvekare aigara achingopindurana nemasubscribers ake. Saka ndakabva ndatanga kukomenta, ndaiti on each and every video ndaikomenta ndichimuudza situation yangu, but mamessages angu ainge achiignorewa. I would go on each and every video ndichingoti please ndibatsireiwo, because relationship yangu kubva zvandakashandisa munamato uya pavideo rakati right now my relationship has gone really bad and I am about to lose my boyfriend. But ndakabva ndazoona kuti comments angu they were being deleted until I got blocked from her channel. So right now kunyangwe ndikada kusearcha channel yake, I will never come across that channel. So I then returned ku Facebook, ndikabva ndatanga kutaura nevanhu vakasiyana trying kuti ndinge ndichisave relationship yangu, but I could not save my relationship. Ndo pandakabva ndazoenda kune imwe friend yangu, saka iye zvake ainge agara achingoenda kuPentecostal church, akabva azoenda neni kuchurch kwavo ikoko. So pastor vakabva vazondinamatira mushure mekunge vati unofanira kuti unge uchitendeuka, because ndakabva ndazovaudza chokwadi but handina kupa testimony in front of the church. So vakati vandinamatira kudaro, nothing really happened. Ndobva ndazodzoka kumba. Ndakati ndadzoka kumba ndo pandakabva ndazotanga kurutsa. Ndainge ndiine kamwe kabhaketi, so ndainge ndichirutsiramo mukabhaketi kaya. So ndakati ndichirutsa ndo pandakabva ndazoona kuti ko ingawani zvandarutsa nyoka iyi yainge isiri hombe yandakarutsa, but ndakatoiona for a few seconds irimo nyoka iyoyo mubhaketi imomo.
after I had started using macharms uye zvekare ndichitevedzera marituals ose pamavideos sezvaainge achinzi tinofanira kuti tinge tichimaita pachannel ipapo yepayoutube, ndo pandakabva ndatanga kunzwa kuti pane chimwe chinhu chakauya ndokubva chazondigara pahuro pangu apa. Ende dzimwe nguva ndaiti kana ndichidya paya it will be very difficult because ndaitonzwa kutoti pahuro pangu apa pane chinhu chakandigara like chinenge chichindipara. Saka ndakabva ndakarutsa nyoka iyaya uye zvekare ndikabva ndazorutsa rimwe zigararwa. Saka from that day ndo pandakabva ndazongoregedza hangu kuenda kumasowe. Handisi kuti kumasowe kwakashata, but inini ndo pandakabva ndangoona kuti zviri nani kuti ndinge ndichingoramba ndichingoenda kuPentecostal church kuya. So pandakatanga kuenda kuPentecostal church I can say kuti things were okay, but ndikabva ndazotanga kurota manje ndaingoramba ndichingorota chikwambo chiya like kana ndikasanamata ndisati ndarara then ndaibva ndazochirota chikwambo ichocho. Saka chikwambo ichi chinotoya kwandiri chichirwidzana neni uye zvekare chinenge chichindishungurudza. Saka ndinoda kuti mukomanashi munge muchizoshare nyaya yangu. Handisi kuda kuti anyone else ange achizoita izvi zvandakaita, to follow mamwe machannels ekuti unenge usingazivi kuti anombonyatsokuranwa nani. I don't want anyone else to go through what I went through, and it was by the grace of God. But right now I am trying to find my peace again. I can say kuti if it was not by the grace of God, handizivi kuti nhasi ndingadai ndiripi. I don't know what would have happened to me, because murume uyu like when things really got so bad, boyfriend yangu tichiri kugara tose, dzimwe nguva aitotora banga in the middle of a fight over anditi kana ukasanyarara I want to slaughter you, ndoda kukuuraya, kukugura musoro kuita kunge uri huku. Ende kana ndikaenda kujeri handitomborina basa nazvo, it's either ndinokuuraya iwewe kana kuti ndichakutsvakira vanhu vekuti vanokuponda. And aigara achiti unofanira kuti unge uchiziva kuti tiri muno muSouth Africa ndinokwanisa kungotenga pfuti ini ndobva ndatotenga nemabullet. Achitonditi iwe unozviziva here kuti ndinokwanisa kutenga pfuti zvese nemabullet for less than 500 rands. Saka ndinokwanisa kutenga pfuti ndikakudhura iwewe, kana kuti I can find someone wekuti anobva akuuraya. So at that time ndo pandakabva ndaona kuti relationship yangu it had became so toxic, ndokubva tazorambana paya because ainge ava kuita sekunge munhu anopota achigarwa nemadhimoni. So even though takazorambana zvedu, but dhimoni iri ndinongoti kana ndikarara ndisina kunamata rinobva rauya kwandiri richindishungurudza. But ndinongoda kungotenda Mwari kuti at church at least they are giving me support, but ini hangu handidi kuti vamwe vanhu vange vachizoteverera mamwe machannels ekuti anenge achidzidzisa zvimwe zvinhu zvekuti zvinozovakuvadza. Uye zvekare ndikuda kuudza vamwe vanhukadzi kunze uko kuti rudo harutengwi, uye zvekare you cannot force love. Please tisashandisa mipfuhwira. Yes, it might be like a simple solution kana uri desperate, but it can lead you to a nightmare. Se zviri kuitika kwandiri. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndakateverera imwe channel iripo panapa paYouTube. Channel iyoyo inodzidzisa kuti mupfuhwira unoita sei, vana bring back lost lover, murume wako akude. Hanzi ndo channel yandaitevedzera. Hanzi izvi ndo zvava kuitika kwandiri. Hanzi ndinotorota dhimoni richitoya kwandiri. Strange things indeed they do happen in this world. Yo.